Chinhu chekutanga ndinoda kuyambira Mutamba. Chinhu chekutanga ndinoda kuyambira Mutamba. Mutamba regedza ndikuudze zvangu zviri murunyararo nenzira yangu yakanaka. Usazoti handina kudzokorodza kukutaurira for many times. Mutamba tiri kuuya kuzoita demonstration. Zvitsamba zvenyu zvamakanyora zvekuti hamudi maweapons mumastreets tazvinzwa. Asi musaedze kuda kutraya kuita nzira dzenyu dzekuti musi wa 31 March tiregedze kupinda mustreet kundoita demonstration. Hatisi kuda kunzwa word rinonzi state of emergency munzeve dzedu. Mutamba usade kuti konzeresa kuti tizoita zveforce, nekuti tikazotanga kuita zveforce maweapons aya aunga uchirambidza ayaka achauya zveforce, hauzogoni kuamisa. Regedza ndikutaurira hangu chokwadi. Anti wazvinzwa Mutamba. Saka ndiri kuti usati manikidzako kuti tiite zveforce. Nevakomana weyouth avo vari kunzi vari kuronga kuti vaite something chinozoblemiwa kuvanhu vari kuda kudemonstrata zvobva zvanzi state of emergency. Miraidi kutaurirei Mutamba, usade kuti manikidza, nekuti iwe uri mukati mazviri, uri kuzviziva iwe uri mukati mazviwo. Ndiwe mumwe wacho ari mukati mazvo. Kwoita John Paradza, kwoita Tini Maki, kwoita chimwe ichi chindakanganwa chinonzani ichi. Newe Tino Machakaira hatikusiyei papapo nekuti ndiwe waka ndiwe back spinal cord yezvima groups izvo zvizvi. Nyaya yenyu yamuri kuronga vakomana, endai munopwanya mashopu amurida kuenda kunopwanya. Asi iwe Mutamba ukavajoina iwewe nenzira yako yekuda kudeedzera state of emergency, wobva waisa mapurisa anenge akapakata muchida kuti demonstrate iregedze kuitika. Mangwana acho mubva matotanga kutaura mamwe mastatement, tiri kuita ma-investigations. Mangwana acho tiri kutsvagurudza kuti zvakafamba sei, ndianani vakaita, nekuti imimi wedemonstration muri kuramba, saka toda kuti titange tatsvaga kuti ndianani vakaita. Ndoda kutaura ichokwadi, musade kuti manikidza, nekuti isusu tichatsvaga nzira dzese dzekuti tizadzise zvatakataura. Saka relax nema old school tricks enyu. Izvozvo ndoda kuti ndizvitaure. Relax nema old school tricks enyu. Garai pasi, mazvinzwa. Ndo zvandoda kuti ndikukutaurirai chete izvozvo. Musatombotraya zvenyu kuda kupusha tukuma moves twenyu twekuda kurwisa 31st movement. Varumeka musade kutsvaga kuti muzopedzesera makuroveka zvimwe zvekuti hamusati mazviona. Mucharoveka zvimwe zvekuti hamusati mambozviona imimi, endi pasina munhu anobvuma kutora order from anyone. Muchazvibatisa moto unokupisai zvekuti hapana munhu anogona kuzokubatsirai. Vari kukutumai kuti do whatever is possible kuti izvo vari kukubatisai moto, and kana maakuzotarisana nemoto iwe, maakubata moto iwe, imimi maoko enyu ndiwo achabata moto, ndiwo achatsva. Izvo ndinotokupromisai. Saka watch out for your actions guys. Regai kuda kubata moto muchishandiswa nevanhu vanenge vasipo. Regai kuda kubata moto muchishandiswa nevanhu vanenge vasipo, nekuti kana tichinge taakuzoya mamurika, ndoda kuti ndikutaurire chokwadi, vanenge vasipo futi. Nekuti isusu ticharwa nevanenge vainesu paground. Kana zvekurwa mazvitanga, ticharwa nemimi munenge muri paground. Vasipo vanenge vasipo. Saka vari kukutumai ndo vanenge vachisipo wacho.
mucharoveka zvimwe zvekuti hamusati makambozviona, ende kana muchida kuzviona muzotanga, musazoti hatina kuzvitaura. Mazvinzwa? Musazoti hatina, ende iyi inenge iri yekuma-streets, haizombotorwe sekupu, haizombotorwe sechii, inenge itori nyaya yekuma-streets. Ndo kunenge kutori kutotanga kwecivil war yacho. Kana imi muruda kuti zviende munzira idzodzo, muchazviwana zvichiitika. We are ready for anything. Handiti mazvinzwa? Saka munofanirwa kuziva kuti zvese zvamuri kuplan nezvamunoda kuti muzoita. Mukaona mukatidzinganisa muma-streets neviolence tisina zvatinenge takabata, musafunge kuti hatina. Mukatisecha muchatoona tisina. But the moment you move us out of the streets, tichadzoka. Asi patichadzoka, it's uncontrollable. Muchazomhanya zvekumhanya zvamusati makamboona kuti kunomhanywa imini. Muchamhanya kupfuura vakambomhanya imi. Nezvese zvamunenge muinazvo izvozvo, we will make sure kuti chimota chenyu chemvura iyaya iyi inovava yaya munodzinga nayo vanhu chibve chatoshayikwa zvachose musi wa31 March muZimbabwe. Kana mukangochishandisa ndo pachichabva chaperera ipapo. Toda kukuratidzai kuti tinozviita. Vanenge vachioperata zvavanenge vachioperata zvekuti rwisa isusuka, toda kugara tatokuudzai kuti hamusi kuzombobva panzvimbo idzodzo dzamuchauya idzodzo. Pamuchangotanga kungoita zvamunenge muchiita, ndo pamuri kubva matoperera ipapo. Nekuonekwa kwenyu muupenyu hwenyu hwese ndo pari kubva paperera sarungano ipapo. Nekuti kurwa tinogona stereki, tinogona kurwa zvimwe zvisingaite, and tinogona kurwa zvisiri pamutemo. Handiti mazvinzwa? Isusu manje kugona kurwa kwatinoita, tinonyanya kugona kurwa zvisiri pamutemo. Ndosaka musingaone tichiuya tichizorwa kana kuti tichida kuita zvinhu zvekurwa, nekuti kurwa kwedu isusu hakuna control. Saka musade kuforsa situation yamusingagoni kuzosterilize, nekuti zvinenge zvisina kumira mushe. Gentlemen, ipapo ndoda kuti ndinyatsokupa tauro. Handisi kuda kuti nditaure zvimwe zvakawandisa, nekuti muchazosara makabata zvimwe muchipotsa zvandiri kutaura. Ndo zviri important. Saka tiri kuda kuti tikutaurire chokwadi. Hatisi kutumwa nemi, hatisi kubhadharwa kuti tiposte zvatiri kuposta izvo. Tiri kuzvitengera data redu tega, ende hatisi kuda kuzobhadharwa kumashure. Nekuti isusu kana takuda kuzobhadharwa kumashure, tinenge takutoti vageza ngavatange vatobhadharwa zvavo zvavakaluza. Hapana munhu anogona kuzozvibhadhara. Tinenge takutoti Chamisa abhadharwe zvake zvaakaluza. Ndiani anogona kuzvibhadhara nekudzorera vanhu vakaluzwa naChamisa? Ndiani anogona kuzobhadhara makomrades akaluza vageza kwadzorera? Ndiani? Ndiani anogona kuzoenda kunotidzosera comrade Morgan Tsvangirai vakaisirwa poison vakaita cancer mushure mekunge vaurayirwa mukadzi wavo Susan? Saka imi kana muchida kuti tizobhadharwa zviya zvaitaurwa naChimama kunzi isusu ana madzimai enyika tichabhadharwa nei? Isusu toda kutanga tadzoserwa vanhu, mozotibhadharira ana Chimama nemagroups avo avanotaurawo kuti hanzi kana tikazoparticipata munotibhadhara nei? Muchatanga matibhadhara vanhu. Tinoda Tsvangirai apa paground apa, toteera makomrades ese nemageneral edu ese tiri kuada kusvikira kuna ana Magama Tongogara ane Leopold Chakawira ana Chitepo wakafira nyika yetinoada. Saka hatibhadharike isusu wana weZimbabwe. Hakuna munhu anogona kutibhadhara, nekuti zvatinoda zvakakosha kupfuura mari. Saka hakuna munhu anogona kutibhadhara. Handiti mazviona manje? Saka chimbomirai zvenyu, garai pasi vanoda kubhadharwa nevari kubhadharwa kuti vaite zvavaroda kuti vaite. Zvamuri kuda kubhadharwa izvo zvinokosta blood here revanhu vandiri kutaura nezvavo, vana Itaidza Marana naPatson. Hakuna mari yenyu inotenga
ropa revanhu vakaparara vachifira nyika iyi kubva munguva yehondo, nguva yakatonga Mugabe nenguva yatongwa naMnangagwa. Majenerawo edu hakuchisina, ihama dzedu vanhu vese ivavawo. Kana tichivataura nemazita, mafamilies edu anawo. Hamutoziviwo zvinhu zvati zviri kutotituma nhasi izvozvizvi kuti titaure zvatiri kutaura izvi. Kana maakuda kuti mubhadhare imimi, kana vanhu taakuda kutaura nyaya yekuda kubhadharwa, tinoda vanhu vakabhadharwa vakaurayiwa kumatebheleland uko, variplacwe uko, vamuke izvozvizvi vafambe nemakumbo avo. Tiri kuvada vanhu ivavo vadzoswe, ndo kunonzi kuti bhadhara. Kana pasina izvozvo munyika yeZimbabwe umu hamuna mufaro. I tell you this, vaMnangagwa vanhu must step down chete kuti tigare zvakanaka. Mazvinzwa? Munonotidzoserera vanhu vamakauraya muguku rahundi vaMnangagwa kana muchifunga kuti mimi mune zvamu, kwete kutengera vanhu motikari. Tinoda vanhu vamakauraya kuBulawayo uko. Mazvinzwa? Asi munotuma mbururira dzine mukaka pamhino imimi kuti vaende kunoshungurudza vana Mativela imimi nemawo veterans. You are not serious. Daniel Garwe, iwe uri kunzi iwewe. All right. Tichakuona zvakanaka mudhara iwo. Imi muri kuti costa vanhu. You all as people. Muri kuti owa wani imimi. Wamusingagone kuti dzosera imimi. Mazvinzwa? Saka nyararai kuti taurira zvinhu zvisina kana nebasa rese. Aka katriki kenyu ke old school aka kamuruda kusenzesa kekuda kuenda kuda kunoti hanzi state of emergency. Iwe mutamba shamwari, biradi kutaurire zvako. Usati tume kuti tizotanga kurwa newe. State of emergency tiri kuuya kumba kwako. Ndatopedza kutotaura newe. Kana uchifunga kuti ndiri kunyebaka, wait and see. State of emergency tiri kuuya kumba kwako nevanenge vakakuchengetawo kawo. Vanofanirwa kugadzirira. Nekuti kana tauya kumba kwako, it's unstoppable. Zviri kutangira ipapo. Saka state of emergency yamakaplana muchigarira pasi nezvapfana zveyouth yavaMnangagwa izvo kaizvo. Ndine urombo chaizvo chaizvo. Mazvinzwa? Vana veZimbabwe takuda kubvisa vanhu vari corrupt. Tisu tinovabvisa isusu tichirwira maleaders edu atinogara tichitaura nemuromo tichichema panapa tichinetsana panapa. Ngatimbomirai kurwisana isusu pachedu. Nekuti tine maleaders edu atinoda kuti atungamirire nyika, handitika. Tine maleaders edu atinoda kuti atungamirire nyika. Zvekuya panapa vanhu muchituka muchiti ZANU-PF must come to an end. Musatuke ZANU-PF. VaMnangagwa vaMugabe nemhuri yavo havaziriwo vanonzi ZANU-PF. Handiti mazvinzwa? Maministers esaya nevanhu vese vakaporonga vachipwanya, vachikuvadza nyika, vachivandaliza nyika yedu kuti isare isina chainacho sezvairi. Havaziriwo vanonzi ZANU-PF. Nekuti kana tichitaura kuti ZANU-PF izita rinodzoreredza nhoroondo yekubviswa kwakaitwa nyika yedu isusu mumaoko evarungu, ichinzi itongwe nevanhu vatema. Saka haizi nyaya yekuti tinorwisa word rekuti ZANU-PF, isusu ngatirwise vanhu vari kukanganisa nyika kuti ifambe zvakanaka. Ma-opposition party anodiwa, ndiwo anoita kuti nyika isikwatanuke. Kuitira kuti ruling party kana ikakundikana, vanhu vanoenda ku-opposition party voisimudzira, opposition party yotungamirira nyika. Hazvirambidzwe izvo. Ndo zviri muconstitution. Hakuna leader anonzi uyu akabva kufamily isingakodzere kuenda pachigaro. Maleaders ese tinoada. Hatidi zvekuurayirwa maleaders, vanhu vane potential yekuti tungamirira isusu kuti gare zvakanaka munyika yedu. That's nonsense. Nyika ngaive nerusununguko. Vanhu vakaita sana Chavangu vanofanirwa kuti vasungwe. Akapwanya opposition party mhosva iyo. Vanhu vakaita sana Scott sakupwanya. Hatikusungira kubayiwa, tokusungira medha wakaita kuna Pastor Masaya.
nevamwe vacho futi vatingadi kuti tipedze nguva tichitaurisa panapa. Handiti muri kuzvinzwa? Ibvai muzvigaro zvamuri kutora izvo muchimanikidza nyika izvo. Iwewe mutamba iweweka ndoda kuti dzokera futi pauri iwewe. Nekuti tikada kuti titaure zvimwe zvinhu zvatoda kuti titaure kutongori kupoterera. We can't beat up the bushes around tichingorova makwenzi. Hatisi kuda izvozvo mani. Toda kuti titaure pano pane problem apo ndepana mutamba ipapa. Ada kutuma zvimasupportunity nemapurisa vaanenge achiti makabhekwa neyouth. Nekuti ndati state of emergency vanhu vaignore saka vanhu out of hand. Endai munorova vanhu. Tinodzorera. Mazvinzwa? Tinodzorera. This time tiri kudzorera. Tiri kukudzorera izvo zvama makajara kubata mhonya zvezve muchiponda vanhu. Tiri kubata dzedu tichikuponda ifuti nemi. Muchauya nezvese zvine masimba enyu nepfuti dzenyu muchaita sei kana muchashudha but hameno kuti nyaya dzacho dzichazoperera kupi nekuti imi ndimunenge matanga. Asi munozviziva kuti anoshandisa pfuti anofa nepfuti. Anorwa nezvombo anourayiwa nechombo. Handitika munofanirwa kuzviziva. Saka imi muri kutumwa makavata pfuti musatombofa zvenyu muchitarisira kuti pfuti idzodzo dzichakupai merit to control pane zvinenge zvichiitwa nevanhu. Ndoda kutaura chokwadi vakomana. Mukatanga hondo yepfuti muchafa nepfuti. Takazowandisa zvimwe zvekuti kana youth yacho yamuri kuti youth yo vamunangagwa havana vanhu. Saka musade kunyengedzana kuseri kwemadhoo nepasi pemiti apo muchisimudza tuzvibhakera twenyutwo muchifungidzira kuti pamwe otherwise munogona kurongera vanhu more than 2 million. Munopenga imi. Hazviko zvinhu zvamutaura izvo. Saka vamutamba musatangire mapurisa hondo nekuti achafambira mumhepo kana akatanga hondo. State of emergency garai makatokansela tatokuyambirai.